Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, can you please post for me as Haiti? Inini ndiri kunetsana ne-ex-husband yangu. Ndiri mukadzi ane mwana wake. Ndinogara ndeka. Ndakarambana nemurume wangu uyo ainge akangojaira kuitirwa iye akagara, chero rent ainge asingatomboiti basa nekubhadhara rent yacho. Zvese izvi zvaiitika inini ndichingonyarara zvangu. Pandakazotanga kutaura ndipo paaiti umwe musi aikwanisa kuuya $1, umwe musi aikwanisa kuuya $5. Ndakamuudza kuti chimbohodhai mabhanana mobva maisa pachingoro mokwanisa kutengesawo mutauni sezvinoita vamwe. Iye akabva ati inini chaiye wambonditarisa here zvakanaka, kwete inini tsvaka zvimwe izvo zvauri kutaura kwandiri kudhara ikoko. Ndakabva ndangomutarisa ndikati mune shuwa here? Iye haana kana kumboita basa nazvo. Handinawo kuzombotora nguva ndikabva ndadzingwa kubasa nekuti kwainge kwabiwa. Ndakagara ndichingoti chakati chapera. Iye aibva atanga kupopota kuti haubate zvinhu zvangu zvakanaka. Mwedzi wapera landlord aiti kana ava kuda mari yake iye aingoti tichavapa kana tava nayo. Ndaingomutarisa ndikabva ndatangawo kuitawo mapeace job ekuwachira vanhu ndichipihwawo zvimari. Iye paakangoona kuti kwainge kuchibuda zvimari kumapeace job kwangu, haana kana kuzomboita basa nekutsvaka mari, aingotoswera akarara. Inini ndakazosvika pakubhadhara 2 months rent ndokubva ndangoisa hembe dzake panze. Paakazodzoka achibva kwaainge aenda, ndakabva ndangomuti muno muchapinda kana matanga kubhadhara rent, ndokubva atora hembe dzake akabva aenda. Ndakazowana basa rainge richindipa $150. Yainge iri mari yekuti yaikwanisa kutondikwanira inini nemwana wangu. Iye aingoramba achingondinetsa. Apa atova nomumwe mukadzi wandinotoziva asi mukadzi wacho haandizivi. Mumwe musi akazondiona ndiina Ben 10 wangu zvikanzi, ko uyu munhu ari kudei pano? Ndikabva ndati iye yuyu murume wauri kuona ari pano ndiye anobhadhara rent pano, saka imi muri kudei? Kana mapedza zvamuri kuda chibvai mabva pano. Iye akangonditarisa. Ndikabva ndamuudza kuti uri kutonditadzisa kufara nemurume wangu. Ndakazogadzwa matare akawanda wanda. Ndikabva ndaramba kudzokerana naye nekuti ndini ndinongomushandira iye akagara. Ipapapa anongouya obva angopinda mubedroom mangu. Hanzi ndiye ndichida kuziva kuti munani. Akatomborohwa last week naBen 10 wangu nenyaya iyoyi, but haasi kana kumbosiyana nenyaya yokungoramba achingodzoka pamba pangu. Ndodii hama, nekuti ndiri kutoshaya peace of mind. Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Hanzi my ex-husband ari kundishayisa mufaro inini naBen 10 vangu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mwanangu, uri sei? Ndichazodzoka zvakanaka nenyaya yangu, but pari zvino pane zvimwe zvinhu zvandiri kumbozama kunge ndichigadzirisa. Kana kuri kunzi zvikaramba kwacho kwandiri kufamba, ndinokumbirawo kuti uzondibatsirawo nevanhu vaunofungidzira kuti vanokwanisa kundibatsira panhau yangu. Nhau yangu yakamira sekudai. Inini ndakachekeresa mwana kuti ndiite business rebucha. Ndiri murume ane makore 50 years uye ndakaromba nemwana wangu mucheche uyo wandakachekeresa kuti nditange business rebucha. Zvakaitika ndeizvi, ndakanotora mushonga kune imwe n'anga apo mukadzi wangu at that time ainge akazvitakura. Ndakangoendawo neimwe shamwari yangu tichisvika ikoko, sezvo inini ndainge ndiine mukadzi ainge akazvitakura. Zvakabva zvanzi paanozopona mwana iye anofanira kunge achizofa, nekuti ndainge ndaita mhiko yekuti mweya wemwana uyu uzondipfumisawo. Izvi zvatova ne10 years zvaitika. Kubva ipapo kusvika last year hapana kana chandainge ndichimbosangana nacho kana kuona pabasa rangu. Mari ndaitoita zvakanakisisa ende mari dzacho dzaingouya dziri dzega, but zvakazotanga kupera last year zvekuti mumafiriji emumabhucha mangu mainge mava kungochema mwana mucheche. Asi mwana uyu anongonzwikwa neni. Pose pandinoenda kubhucha kwangu ndinonzwa mwana achichema mumafiriji, but vashandi vangu hapana kana chavanenge vachimbonzwa. Saka now I avoid at all cost kuti ndinge ndichienda kubhucha. Kana kuri kunzi ndikuda kunokolekta mari, ndinongofonera
maneja obva auya mumotikari obva andipa mari. Pega pega pandinongopinda mubuchari mangu mwana iyeye anobva atanga kutochema zviya zvekuti ndinonzwa nzeve dzangu dzichirira nenoise nekuda kwekuti anenge achichema zvisingaiti. Saka ndava kutya kuenda kubuchari kwangu. Ndinokumbirawo kana kuri kunzi une umwe munhu waunoziva anokwanisa kundibatsira zvaizvezvizvi ndisati ndakwanisa kureurura kumudzimai wangu nekuhama dzangu. Ndiri kufanira kutsvaga munhu wekuti anokwanisa kundibatsira nekutsindika mweya wemwana uyu, nekuti kana ndikakonewa ndinokwanisa kuzovhara mashops awa. Apa ndo zvinhu zviri kutoraramisa mhuri yangu. In the future I do wish kuti ndinge ndichizogarisa pasi mhuri yangu ndichireurura, but pari zvino mwanangu nditsvakirewo munhu wekuti anokwanisa kutsindika mweya wemwana uyu. Vedare iyo ndo message yatakatumirwa naHaidi. Please let us talk about it in the comment section. Vakazotumira zvekare another short message after this confession vakabva vati kuti ndingomuka ndavhara mashops angu vanhu vanobva vaziva kuti munhu uyu ane zvinhu zvainge akabata-bata, and also kuti ndingogadzika mhuri yangu pasi ndotanga kuiudza kuti makore ese awa mari yenge ichipinda mumba yaiva mari yeurombwa, ndinonyara. So please ndibatsireiwo zvaizvezvi ndimbotsindika mweya wemwana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Sorry mukomana, shine yangu handina kuzopedza kuinyora nenyaya yekuti yakakurisa nyaya yacho kuti ndiinyore yose ndichiita zvokutaipa meseji haamogona kuita kuiverenga. Saka ndati nditi zveaudio. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Naenda ndichitaura iyo ndakawana munhu akazoti achandibhadharira kurejista masubject aya, saka ndakashanda. Ndichishanda kudero ndaishanda mabasa ose epamba, paitwa zvokuvakwa panguva iyeyo paiforumu wazvitina. Saka ndaimuka makuseni ndochera mvura kudhamu nengoro, ndodzoka ndoisa mvura iya pamba kana kuvata takanya dhaka. Saka pavanhu vataikanya navo dhaka vaibhadhakwa umwe wacho vaive mapisto. Indaisabhadhakwa nenyaya yekuti zvaingoverengekwa pakuti ndichazobhadharirwa school fees exam. Saka zvakaitika ndezvekuti panguva yandakazoramba kuenda kuMombe ndichiti vanyorera tsamba ndichiti handikwanisi kuti ndichiramba ndichienda kuMombe kuti mukomana wenyu weMombe nhai apa muchindibhadhara zvezveexam hazvizvoenderani manje nemwedzi ndishanda kuti zvimbosvika zveexam chete. Ndobva vatotsamwa vakatodiwa kati vanibhadhara. Saka ndakazoti alright, pamwedzi dzangu dzandakashanda mwedzi 8 chindipai chii mari yangu, havana kukwanisa kundipa mari yangu. Saka ndakazoti 2017 ndava kushanda ndichishanda mumwe nzvimbo kusiri koko. Ndobva ndazovaisira mameseji ndichivati mari yangu ndichivapopotera ndichituka haiva kuonda yaivatuka shuwa nditi munyika bcause ndaingotaura zviya zvekumbotsamwa zvehasha zvezvo. Saka vakazotorawo meseji yaya ndobva vaenda kumapurisa, ndobva vandisungisa ndobva taenda kumapurisa. Saka patakasvika kumapurisa, tichisvika pamapurisa paipa ndobva vapuwa mafoni aya vachitanga kuverenga mameseji. Pavaiverenga mameseji aya ndokuti ko ndiwanyora mameseji awa chichi. Ndikati ndimainini wangu nenyaya yekuti ndaihla mapurisa. Ndobva vazoti ndiye. Ndikati ndindainyora. Saka pakazobuda mupurisa umwe wechikadzi papolice gate pakati mameseji ndamawa, asi kuti nhau inoita ndeyekuti vanhu vanoda kushandisa vanhu mahara vachitora advantage yekuti munhu anotambura ana zvaanozokwanisa kuita. Imi mukade makamupa mari yake mungade musina kunyora meseji yekutukai, vangopa mameseji akaresvaka kutukai, but chakakusanisa kuti adere nyaya yemari yake yaaida pamwe. Saka takabva ipapo mapurisa andipaadvise yekuti iwe enda kunonzi kucivil court unombangara nyaya yako, then kana wambangara kucivil court vachatongwa nemutemo wekupa mari yako imwedzi dzose dzawakashanda. Wozi vanenge vokuverenga kuti mwedzi wakati wakashanda vafanira kuwana mari yakati kana ndikwa kuri kushanda kuchikoro mari pamwedzi. Saka ndakarega bcause mai vangu vazonoti siyana navo chisiyana nazvo kana zvadera hazvazonetsa. Sevanhu maimbogarisana muchingoshandidzana sezvo vasingachadi haingorega. Saka pataimu yandaenda kumapurisa kuya kwavandipurisa vakangoti
nenguva kushandira vanhu vane mari apa mapenyu pachinja fana apa hapana kana chandani nacho pataimu yacho tekuti vatondipa vanhu pachinja chichi ndisinacho zviya zvokuseka zvokusipela zvokuita kunge panokudadira kana kushainira like saka vadera ndangonyarara saka tanga 2019 atanga varota mai vanji varota tiri kumba kwavo pamwe tichishanda pamwe ndichitorya navo ipapo ndobva ndatanga kugara madhezi andaivarota ndobva ndatanga kugara ndichivapaurapo vachinetsa paitambuka nechunhu chaivepo saka ndagara ndokumbozoenda kumba yanga yava 2021 ndobva ndakaenda kumba asi ndanga sina kumbomira kuvarota yangovarota ndichingogara huro yangu ichingokwadza chimvura zvemuchutsvakepo ndobva ndazoenda kune vanobatsira kumuprofita umwe anoita zvechiprofita nechivanhu ndisikakuyakuya ndobva ndanzi pauro pako apa wakalhisiwa chichi wakalhisiwa nyama isingaryiwi saka vakandibvisa so pauro apo zvenganga zviya zvinoita zvokudzurwa zvizvo saka akandidzura chinhu chiya chiya ndobva pabva chinyama chidoko changoita chitukutuku asi huro haina kumira kugwadza ndobva vanipa umwe mushonga vakandipa unaya huro haina kumira kudii kugwadza asi vanga vati kana zvikasachiita unodzoka futi saka ndakazodzoka kuna kusouth africa ndisina kudii ndisina kudzokera kundowa zvazvirikugwadza saka ndangoshandisa mishonga yavaindipa rimwe zuva manje ndobva ndavarota futi mai vaya tiri kumba kwavo vachiita sekuti vari kunetsana neni ndobva ndapepuka usiku huro yangu ndobva tanga kutogwadza zvesiriasi zvichita like munhu wanga watomira zvekutoti ndowakupera mweya ndobva ndamukira ndikaenda kuchipatara ndikandopuwa mapiritsi ndobva ndavakumbira kuti handokumbira mundiite sikani mutarire pauro kwangu apa I think pane something chakadii chakamira vatarira ndobvati hapana chinhu vasikana futi vakati pauro hapana chinhu hapana kana chiripo pariseri pandadzokera kumba ndikatanga mapiritsi asi zvaisachiti saka ndakagara kudera ndobva ndazoti gore rineri hatapinde nekuti ndati ndikambofamba ndaigona kuva kuti pane munhu wechikadzi chichi asi wokurudzirwe kwako anoita kuti zvinhu zvisafamba anodzosera upenyu hwako sure posi ndaiti ndikaronga chinhu kuti ndiite chinhu kudai ndaigona kutora nguva kuti ndichiite asi mari yacho nayo kana kuzoita chinhu chidukudu kuti ndosinatarisa kuti ndichiita asi mari yako ndosvikanzikwa munhu ndio anokushandisa saka zvavanokushandisa nokuda kuti wongoshanda chete chinobatika kana chinooneka chaunoita mupenyu hapana wakasiwa jama kana kuti uchero basa dzimwe dzenguva raitondinetsa chero kuti ndichiita mapiritsi zvaindinetsa ndaona zvemari yacho ndazive zvikanyapera saka gore rineri ndakangozoita ushungu ndobva ndangoti regai ndimbobata mumwe madzibaba wanga watumigwa posti yavo pafacebook nemumwe mukadzi aireviwa kuti akadi akabatsirwa navo chichi ndobva ndatora nhamba dziya kubva vazouya kuno south africa vanoshandira vari kumusha kwamutanga ndatora nhamba dzavo madzibaba avo ndobva vauya vakasvika ndobva vanditsanangurira vakati ndau iripo ndoona pane munhu wechikadzi uyo akanokora tsoka yako anokora tsoka yako ivhu racho ndo raanoshandisa pakukusumbira tirarama asi kuti iwewo zvokunodzwa nevamwe vaya vanoti uyu hama yako chichi asi hama yako munhu wakangoshandidzana naye chichi ndobva ndatoziva kuti ndiochi mai vaya vaya vandakamitsana kati vakanokora ivhu saka ivhu riya ndo ravanoshandisa kana kuwana mari wakatanga kupepeta ivhu riya mari iya yotongofulaya hachatodii hachatoshandi zvine musoro chiri kuronga chadii haicharongi saka tiri papo ndobva ndakati ndokumbirawo mundiitire muteuro kuti zvisagona kunge zvichindira mberi zvokuti ndirote mai ava kana kuti dzimwe dzenguva ndarota ndiri kuchikoro kana kupuraimari kana kusekondari handichadi kuhlongana nehope dzakaderi kana kuzovarotazvo saka muprofita aya vakaita mhiko dzavakaita mazuva akawanda vaita mhiko dziya dzavakaita ndobva tavandudza zvokuita ndobva zvaita zvavakaita pepa ndobva vati kana akasareburura kana kuzodzoka kwauri mugumo wacho rufu saka ndakati pakanaka ini communication navo mai vachi handichina kubva gore rero vakandifunisa nhambozodii vana kuzombotaura navo zvakare akati auraiti no problem
saka vakandiudza zvinhu zvavakaita zvavakati ndiite ndikandoita ndikapedza. Saka ndakaita nguva refu zvinenge kana 2 kana 3 months ndisingavaroti kana kuita sei. Saka pandakazotanga kuvarota manje ndepekuti ndaivaona dzimwe nguva vachitaura neni, pamwe pacho vairatidza sekuti vari kuchema, sekuti vari kutambudzika. Mavhiki ine yapera ndikatotanga kuvarota futi vachiita sekuti vari kugwara, asi kugwara kuva vakangoondoroka vanguva munhu akasviba vachizama kuti vataura neni. Saka inangopfuura kwavari. Saka kuti ndizive zvinenge zvichiitika kwavari kana kuti chii handisi kuziva. Plus nyaya imwe yandairota vachipona neni vachindibvisana vana vavo kwati vachitomira vana vavo zvimupfuzo, zvimwe zvacho nandichazvirota asi ivo ndichiri kuvarota. Saka ndikukumbira kuti kana pane aneziva kuti zvingapera sei mandiri kuti ndisagara ndichivarota kana kuti ndisavaona gopo dzangu nayo, nekuti pamhiko dzatakaita takati hatichafaniri kuti ndinge ndichivaona zvakare. Kana kuri kuti back to sender yekuti zvakuvadze koko havasafanira kutaura neni kana kundibvunza kuti vaone chavanenge vaona kana chidenda vaita ngavangoparara. Kana kuri kuparara vaparara vakadai, kana kuri kusiti havari kufukura vangogara vakadai. Saka ndongoti kana ndikadarikira kuvarota kana vhiki kana mazuva mashoma ndongozovarota futi. Saka zvinhu zviri kundinetsa kuti ndoita sei manje kuti ndisavarota. Ine kuti ndichataura navo communication navo handichine, ndichirashira nhamba dzavo chero dzevana vavo hapana kukama. Saka hapachine kutaudza mari yacho ndavangozotosiya nazvo kukati sezvo havo vakaona zvakakodzera kuti vasandipa mari yacho handingaitira nharo regai ndivareva. Saka chiri kundinetsa ndechekuti vari kuramba vachidzoka kuupe kwangu vachingondinetsa. Saka ndipostiriwo kuruzhinji rwezimbabwe kuti kana pane anoziva kuti ndoita sei kana kuti pane anobatsirawo zvimwewo zvine chekuita nekuti ndisavarota, kana kuti zvandinenge ndichishanda zviya zvazvinenge ndichironga vasava nesimba nazvo kuzvimisa kuti pasave pachikubudirira kana zvinoenda mberi. Please mukomanashi ndokumbirisa nhamba dzemadzibaba vakandibatsira. Kana pane anodzida madzibaba vanobatsira, nhamba dzavo ndinadzo asi kuti havawanikwi mujoni. Vanouya kana vaita zvekutanga vanobva komutara, ndofunga vazhinji vanovaziva, vanoita zvechivanhu zvakare. Vedare iyo ndo meseji yatakatumirwa namukoma vedu ava. I hope kuti tadzidza kuti mari dzevanhu hadzidi kunyangaridzwa just like that, nekuti munhu mukufamba anokwanisa kuzokugadzira zvikazokuomera kumberi uko. Let us talk about this issue in the comment section. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.